Vaimbova mutevedzeri wemutungamiriri wenyika webato riri kutonga muZimbabwe reZANU-PF avo vakazosiya basa paita kusawirirana nomutungamiriri webato iri Robert Mugabe vati zvoni kunana Pastor Ivan Mawarire uyai tibatane pamwe chete nekuti chara chimwe hachitswanyainda zano ndega wakasiya jira mumasese. Tiri kutaura takatarisana nevana vedu vetajamuka, takatarisana nevana vedu vana Pastor Mawarire kuti aiwa taurai zvenyu muchinyararire, demonstratai zvenyu muchinyararire, pihwai mvumo mudemonstrate, ndo zvatinoda zvirimo muconstitution izvozvo. Iye zvino maona vemamwe mapolitical parties zveshuwa vamwe ndiri kuvanzwa nhasi nezuro tiri kumarondera, asi zvinongotaridza kuti panga paine chinonetsa. Taakutaura kuti huyai titaure tiri pamwe chete, njake hapana zvainotibatsira. Tiri kutaurawo kune vemachechi kuti hai huyai titaure nemi, nyangwe vemacivic groups huyai titaure pamwe chete. Vachitaura vakanangana nemapurisa emuZimbabwe vakurudzira kuti varegere uori hwavari kuita nekuti hunhu hwavo hwasvika padonyangara hwasiyana nehwemapurisa akakura achizivikanwa muZimbabwe akanga aine hunhu hwakanaka. Ngativanzwei vachitaura. Kujaira kubira vanhu pamarodhi broko hatidi tsika idzodzo. Mapurisa atinoziva ane hunhu, mapurisa atinoziva nguva yangu yekukura taivakudza nekuvatya. Mapurisa munguva yangu ndivo vainzi vachengeti verunyararo, vanga vasingatange bope. Mapurisa erudzi wai ndoziva hazvisi kubva kuheadquarters izvo. Ndimi moda kuti hatiitike. Manje patairwa takanga tisingati tiri kusiya chinhoi, takati tiri kusunungura Zimbabwe yese.